ndonzi ino zivu 40 captain with ras itapinda mfaina one dambo rovers but tajiwa kuma penalties but itadzidza pamtambo iwo kutikiwa kunowanika nepeace unapira zvakanaka aye vatinotenda then ya inoti inoti kwa joma lavanyika captain with dambo rovers tapinda mfaina one 3 for club takwanisa kukunda takawina mtambo iwo asi chatadzidza ipapo ndechekuti bhora redu ranga riri ushamwari nokuti hapana vanhusana kana kurwadzisana pakati pedu netrillers aiwa tatamba zvakanaka tadzidza kuti vamwe vanhu vanodiza vamwe vanowina asi kuwina nhasa zvekuti mangwana chawinazve kana vachiwa nhasa zvinoda aiwa tatendi.